Beka Tungwarara. Amartewan. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo remurume uyu akawana $500 iyo yakavigwa naTino Tungwarara paTrabablas Interchange zvichiteera kusapota kwaakuita Vision 2030 yemukuru wenyika. Beka Tungwarara. Amartewan. Taiwana padombo. Taiwana mjecha tarisa China. Mjecha. Taiwana pamasteps. Padombo fupa kona pale maningrini kakadai ishi maningrini ishi yobade wana papo nguwa dziri kuti nguwai amaraenda aiwa zvodadisa.